Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezve chokwadi. Zvese zvataura zvese chokwadi. Ndikayemba ndichabatwa nemhosva. Ndikayemba ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Tasapfulo. Yauraye. Ini ndakamira sana. Tabva kutaura utsanana. Pamusoro ichangamire ndinonzi ndiri zvitanga kutaura. Pamusoro ichangamire. Ini ndinozi Thomas Mabureke, ndakamirira Peter Mabureke. Takatengeserwa munda isusu nasabhuku wakanga aripo aizi John Babs. Sabhuku waripo wasati wapo. Saka ipo pao takawaka tobva taisa fence nemagedhi atakaisa panzvimbo. Izve changamire maunze takatakawo pamutete. Sabhuku mandopera takatakawo pamutete wakanga waripo. Saka tati garei semumabasa patakanga takaenda kumabasa. Chakaitika ndechekudadzira kuti isusu takazoona sabhuku wakuisa munhu panzvimbo. Sabhuku akanga apo, mushure mekunge sabhuku akanga aripo ashaika. Tikaenda tikabvunza sevanhu tatakamirira kudaidza kuti zvinezvo makuisa munhu apa musikaona kuti pane dzimba here, padongo pemunhu panoita kuti muise dzimba here uye pakafenzwa. Sabhuku iye akati apa pamunda apa ndepababa wangu, ndepehama yangu. Saka hapana munhu anofanira kuti andichandise panyaya yemunda apa. Hama yangu yakafa isina mwana apa, saka ndiye muridzi wepamunda apa. Ndikati kwete, sinzi pakawakaombadzwa kuti iye sabhuku wacho munhu wakawaka pamba apa haana ngobvira ambouya patiri papanapa achinitaura kudaidza kuti inini ndiri kugara apa. Ndikati munhu ngati munhu angabva kubva musango here kungouya kwangowaka pasabhuku aripo nekufenza pasina chaanonga ari kuziva pakagara vanhu. Sabhuku takakonana nasabhuku. Sabhuku akangodaidza kuti hapana munhu anotishanda chaba, munda ngewabambo wangu. Sabhuku wakaisa munhu. Tasvikapo takanyora, takaenda kwasabhuku tikamutaurira kuti sabhuku zvamuri kuita izvi hazvisi zvova munda ngewangu. Sabhuku haana kubvumirana nazvo. Takanyora maplakazi tikasiya taisa pawaya yakanga iripo kudaidzira kuti munhu wese anouya kuzogara apa ngaasafurirwe achiuya kugara apa kana kutengeserwa nzvimbo iyi. Nzvimbo ndeyangu inini Peter Mabureke. Sabhuku haana kuzvidaira. Vanhu vakanga varipo vakadaidzira kuti isusu hatina zvatinokwanisa kuzviita. Takaona pane munhu akanga aripo. Structure yakanga iripo yakanga yavakwa ipo paya. Imba yanga iripo yakabva yakurumurwa masabhestos akanga aripo. Ndobva aiswa wobva watochera mabhanana. Tizva taona pakuwakwa. Before wasati wawaka takataura kuti apa musawake bani. Mukawaka nzvimbo ichazokunetsai. Maplakazi makaona atakaisa pawaya ekudaidzira kuti panapa pamunda pedu patakatengeserwa panapa zviri pamutemo nasabhuku. Takapatsira pano pamutemo tikabvisawo mutete kubva kuna sabhuku wacho akanga aripo kusvika kuna mambo akanga aripo kuenda kwana Ushe Samanga. Asi mukomana wakadaidza kuti inini zvinova zvaitika ini handisi kumira. Zvandiri kuita inini ndiri kutowaka nekutodhivheropa nzvimbo. Kana sabhuku achinge auya inini ndikaona kana pane chinova chandetsa Mabureke kana achinge auya kuda nzvimbo yako inini ndonangana nasabhuku nekuti inini ndakatenga kubva kuna sabhuku. Saka takataura kuna sabhuku tikadaidza tikati izvi zvinenge zvatova neruvengo mukati. Saka takatsvaga kuti rikatitsvage kune vanotonga, vanhu vanoziva vanotenzanisa, because zvemunyaya dzeminda inyaya dzinonetsa. Kune vamwe vakanga vakaiswa panzvimbo pacho vagurwa munda nasabhuku. Ndakaona umwe wacho ndakasangana naye uko kumana Puzu. Akadaidza kuti Mabureke apa ndakasiyana. Ndaona kuti pane muromo. Akabva amira kudhivheropa. Asi akadhivheropa akati ndibva nesimba rekudaidza kuti ndakabhadhara mari yangu kuna sabhuku. Sabhuku tikamutaurira sabhuku akati inini ngepangu nekuti ngepabambo wangu wakafa asina mwana. Kusvikira pazuva ranhasi kusvika tasvitsana kudare kudai. Alright. Saka imimi nyeyo uyu ndiye sabhuku. Sabhuku ndiwo wari panapa. Mandiopera. Ndiye akapa munhu. Ndiye akapa munhu. Imimi makapiwa kana makatenga. Akanga aripo sasekretary wacho wasabhuku ari pano. Ndauya naye ndiye ane zvese. Makapiwa here kana kuti makatenga. Nzvimbo yakapiwa, takapiwa sevanhu wapinda mubhuku nasabhuku tikabvisawo mutete yedu. Mati pane fence. Pane fence nemagedhi. Pane dzimba. Nedzimba. Alright. Uyu sekretary wacho ari pano pamakapiwa. Ari panapa.
ndauya naye sewitness ndiye anga ari secretary wenu iwa sabhuku, baba wake ndiye anga ari sabhuku nguva dzacho idzodzo. Alright. Mamuribhadhara mutero. Mutero wakanga usi kubhadharwa ba. Handidi kuti ndikati ndikanyepa panyaya yemutero. Mutero pakanga pane nguva usi kubhadharwa ba. Sekuti zvotati tiri kubasa pakanga pane munhu aitogarapo watakati gara uchengete panzvimbo. Let's okay, great. Musoro Changamini, ndini Patrick Mandopera. Zviri kutaurwa munomu izvi. Ndini sabhuku. Munongoziva kuti sabhuku anga ari panzvimbo unopa munhu. Saka zvaari kutaura izvi kuti kwaziwo takapiwa inhema. Hawanombopiwa ba. Wakati iwo wakatoti iwo wacho wakumangarira inini wacho nditezvare wangu inini. Pakarora mukoma wangu inini ndio wakarora hanzvadzeya kumangarira wacho. Wakaziwe ufana umbogara wako apa. Izwa sabhuku. Munhu wataura pane dzimba here. Dzimba apachine dzimba. Dzakanga dziripo here. Twaturipo tumbwa twacho twa. Pane fenzi here. Fenzi hapana fenzi. Pane fenzi here. Hapana fenzi. Yakanga iripo here fenzi. Fenzi papa sine fenzi ba. Papa sine. Makusunda. Pane fenzi. Hongu, iyo zizi kwasara gate 1 zitoripo izvi zvizi patori. Fenzi itori pasi. Chakatorwa mapo. Mama, pane fenzi here. Fenzi warutaura inini handina kuiona ba ngoti semunhu ndaka mukoma wangu anga aripo ini ndakasvika ndiona fenzi pasina. Asi Gate riripo here. Gate rikutaurwa riripo here. Gate riripo. Gate riripo. Saka na gate riripo. Fenzi iripo. Matongo aripo. Maizopa munhu seiko pane fenzi pane matongo patongo ewanhu. Zviri apa ngezvekutika mukoma wangu inini wakanditaurira kuti munhu wakapinda ipapa wakaita zvekudini zvekukumbira kwako kwete kuti kurima ba. Hapana munhu anokumbira pekugara muruzevha nyangwe mutaundi wobva afenza wobva awaka. Makatarisa munhu akumbira pekugara kokugara pekugara panokumbirwa pekugara panokumbirwa here? Pekugara panokumbirwa. Panokumbirwa ndepane dzimba kare dzakawakwa kare. Munhu wokumbira ndimbokumbira wambogara hwangu ndichiwaka kwangu kana kusvikira ndawana kwangu kugara. Noti pekuti munhu anozvivakira dzimba anozvifenzera musha wake moti wakakumbira kutochaenda. And the fun part of it ndekuti imimi yamunotaura reported speech because handimi makazviita. Muri kuti mukoma wenyu akakutaurirai kuti vanhu ava vakandouya vachikumbirawo pekugara. Iye mukoma wenyu asati aenda sei asina kuwabvisa? Sezvo ari aiziva kaurongo hwakori, sei aizotaurira imimi kuti vanhu ava vakakumbira kuti vandoonawo pekugara? Sei asina kuita agreement iyeye nevanhu ava akasiya abvisa vanhu? Akada kuti bhora racho ari mabandire kwamuri kuti mimi mozovabvisa. Ende zvamakanoita manje hamuna kuvabvisa, makavasiya varipo mubva maenda kogadza vamwe vanhu pamusoro pavo. Ndizvo ndiro zvizwa. but imimi chekuti muti
muende kuti pane fence pane negedhi muenda kuti munhu pindai muogaremo neiye munhu wacho makagadzira muibenzi pamusoro changa pfungwa dzakazitori zvakanaka ari munhu wacho iye wacho wamakaisaiaripi wasara kumba asarire because ndiane nyaya yese because ane nyaya asitorimi ane nyaya yemunhu ari kutowaka musitendi musiri make ndiye munhu ane nyaya imi moya kudarika kuno maifanira kutoya sewitness yekuwitnessa kuti ndimi makamupa pekugara asi musungwa ari munhu akawaka muyadi musiri make imi musasabhuku motoya sewitness kuti ndii ndakamupa ndizvo handizoedisa ndizvo imi muri witness yet but in this case hamusitori witness. Why? Because the arrangement yemuri kutaura yekupiwa kwemunhu nekugara achizoenda mamusipo, so you cannot be a witness to that arrangement because mamusipo because chamunoziva chacho hapana. Pakaitwa arrangement mamusipo mamuri kwenu pawakapiwa zimbogara mamuri kwenu ndandisipoba asi mirai mamusipo saka hamukwanisi kumira mudare sewitness yenyaya iyoyo because hamuizivi ndizvo handizvere bambo ndizvo hazvo changa hamumiri babambo kuita witness kuzizwa dai kuri kuzi nhasi unobambo parozi parwizi panyapanda paonekwa munhu akafa murwizi anoratidza kuti akaurawa, mukoma wenyu obva kutaurai kuti munhu akafa kurwizi uku unemba wakaurawa ndiJoni Maboreke. Maienda here komira mukoti kuti munhu ari kurwizi uku wakaurawa ndiJoni Maboreke? Maienda here kudari kuti ndauya witness yekuwitnessa kuti Joni Maboreke ari kurwizi uko wakaurawa ndiani? Maienda kuita witness? Hamai inoita witness because hamuna chamakaona, makandozwawo. Hanzo makandozwawo. Saka chamunoziva chaicho chapadini? Hapana. Asi mimi chamakaenda kuita manje, makaenda kupara mhosva manje, kunogadzika munhu musitendi yemunhu. Muri sabhuku ibasa renyu rekupa vanhu pekugara, asi harisi basa renyu rekupa vanhu pekugara pane munhu aripo kare. Munotsvagirawo munhu pasina chii, pasina munhu. Hamuendi koti pane munhu moenda kotsosomedza kuti munhu ipapa. Hazvidini, hazviiti. Because ipapapo maunza kusagadzikana kwenharaunda, because waniwa wanyange wari mufenzi imomo, umwe wapinda mufenzi siri yake wakutowaka muridzi wefenzi uripo, wanotaudzana sei? Wanogarisana sei vanhu? Munombozvifungwa here kuti vanhu vanogarisana sei? Handizveri sabhuku. Sabhuku basa rako ndikupa vanhu pekugara, asi handiri kupa vanhu pekugara pane umwe wakapa munhu. Because sabhuku akafa kana akapa munhu pekugara angofanana nekuti iwewe ndiwo wakapa futi munhu pekugara. That's why muchiona ndiri panapo dai handikwanisi kuchinja decision yakaitwa nomumwe mambo. Mambo akanga aripo before ini kana aine decision yakaita, andizvo ini changuisapota handiichinji because handini ndakaita decision, and the reason why decision iyo yakaitwa handiizivi. Handizoba imi pakaitwa nyaya mamusiri sabhuku
makazoita sabhuku asi nyaya yangaita chii yangaitwa kare. Saka imi mamuzochinji nyaya yakaitwa kare imi musati mapo nekuti mapindawo kuita sabhuku. Zvafanira kuti misha yese kairi mukerera misi muchabvisa kawanda muchiita zvamungauri. Pamandofunga kuti makawenga muchatoisa munhu kana kuti wakapuwa mari zvakashata. Dongo remunhu idongo remunhu. Ndozwa wangu vanhu muchinyeperana masabhuku muchiti munhu ukaita 5 years usiri pamba pakaita dongo pazodai panozogara mabhinya panozika hakuna mutemo wakadaro kuti kana pamba munhu asaka. Dongo remunhu idongo remunhu. As long as munhu iye asati auya kwamuri sabhuku achitaura kuti sabhuku ndatama pandandiri paya chinditsvagai imwe munhu kuisa papi ipapo. Kana izvozvo zvisati zvadini zvaitwa ndepake munhu iyeye handizvoiti sabhuku. Aiwa, hatisi kukana baba, tinobatsirana kuti zvinhu zvinake. Handizvoiti waridzire nzvimbo wachiripo wana kufa, wadzire nzvimbo wana kusarenda lendi. Saka ndeapo endai motsvagire munhu makaisa munda wemunhu mutsvagire ipapo pekugara. Yakasiyanai nemunda wechii uyu. Kana aine dambudziko rake rekuti makapiwa mari kuti agare ipapa, dzoserai mari yake. Wanodzoka pamba pavo usatopera hande munhu aripo. Hande next case